Prince Duveko Sivanda auya akajamuka. Tinoona kuti munyika yeZimbabwe mutungamiri wenyika wana kazembe tiri kuona kuti vanhu vazhinji vanasingiso chabangu vakomana vari corrupt vari kuuya vachitaura masviko kuti on the upcoming SADC summit aiwa hatisi kuda kuona mafanizi vakomana vanoprotesta aiwa variko vanhu vachainforsa mutemo and peace and security munyika yeZimbabwe. Anouya Prince Duveko Sivanda achitaura mashoko auya achiti aiwa ndoda kuchibhondora chete sandabina mashoko abuda achitaura paino pake noti bosubscribe oleka kuti on the bell icon. Tipina anyora achiti number 1 dialogue on unresolved 2023 elections. Number 2 stop decimation of opposition by reinstating all illegally recalled councillors and MPs. Number 3 opening up of the democratic space and the unconditional release of all political prisoners. Number 4 inquire all corruption scandals, e.g. the Zimbabwe $100 million. Anoposta this picture SADC zviringobuda pachina kuti aiwa ari kuti this upcoming SADC summit, this is the opportunity yatawana yekuti tiraise maconcerns edu nemaissues edu. Atiri kuda kuti these issues anyora anova 4 kuti agova addressed. Tikuona kuti vakomana ava hamene vari kuplana chii, but tikuona kuti chakuda kubvunduka. Vari kuuya vataura nhau yedialogue, vari kuuya vataura nhau yema 2023 flood elections, nhau yekurekolewa kwema-MPs, nhau yekusukandwa kwema-state resources, mari yataxpayer yakaendeswa ichinonzi ndiye tender yeZEC ndovataona ichisukwandiwa. Tuze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu musaka no subscribe or like, on the bell icon.